Vantu muntaraunda kuti uyai tione chishamaiso chabuda munomu ichi, kuti mabhurukwa anooneka pakashango kakadai ari madzimai ega ega pasina evaisa, zvinobhuye kuti kudini? Saka paifana kudai pakatorwa chiremba unoanyanga inouya yokomba kuti zvakahambisa kudini, ngokuti mabhurukwa ega akaoneka ana muntu kangoonekwa ari pachishango ari mabhurukwa echidzimai ega ega, haana saizi imwe, asi anokomba kuti mabhurukwa aitopfekwa muvantu, pamwe ainyangarikawo muvantu ainyangarikirwa ngezvipfeko zvavo. Saka mutsika dzedu dzemagariro echiantu zvinokomba kuti hai pane muntu waishandisa mushonga ukata nevakadzi ava eivabire zvibhurukwa, eivatorere zvibhurukwa zvavo, waayemura otore chibhurukwa chake pawaya, dai unenge wakananika kana kuti mumbatso unoamba kuona chibhurukwa uchachioni, ena eizoita hake zvimuchiti zvake zvokuvata neakadzi antu ngemushonga. Saka vanhu vari kuti setsika yedu yechivantu panofana kuti patotsvakwe nyanga inobata muntu unobhuye kuti ndingana waiite izvi, then ngana waya wozoone kutongwa ndimambo. Ndingati ndo zviripo pawadhi 22 apo parugare pamatezwa apo.